boys ndochi chakadare ichocho zviri kwerezvi. Zvikoro zvakavharwa nezuro unoyu zvatovhurwa futi. Izvi hazvikwezvi. Dhabhuraika majama. Elder. Ndoipi manje munenge muchitiitira iyi? Mune mwana anoenda kuchikoro here mimi? Pari kutaurwa zvekuvhurwa kwezvikoro ka hamutombofanira kudaira imimi because hamuna mwana anoenda kuchikoro. Regi, tetekera ndikunyepe. Usati kwaribe mwana anoenda kuchikoroba. Itaribe mwana ba. Chikombera uribe mwana ba iwewe. Nyango kupomeriwa zvache. Wakazowa ti dhinya asiyo unowigiwa nogoso. Iwe mudhara zoda kugara sina basa yewanzwaka. Ndochi chakadare ichocho. Ini ndinotori bheta kapanemi vamwe munoda kungozvara vana kunge makonzo. Apa musingatombogona kana kuvachengeta futi. Munhu anoita vana tikorufu zvekuti akabva kubasa usiku anoswoti mhore idhazeni. Ndizvozvo. Ini ndiri father of the nation mfana wazwa. Adzime wangu toda kuti mwana achiyamwa tete mwe mimba futi. Kuti wafano parara wasai mukana kundinyoporera mukadzi wangu. Ndezvekupenga izvo. Inini Germany ka Queen of London vangu ndichatovaroora kana ndane zvikwanisiro. Handirore mabhebhenye mumagabulenda mukana kuti mumagadamu. Ndochi chakadare ichocho. Iwe. Wakuzodibuwa manje fucking chikombera man. Apa kabva mukati titori nemastress ekuti zvikoro zvavhurwa kudaisoka kwakutobuda kwemari kauko. Tese Germany ndonyaya tiri kutaura nezvayo ka iyoyo. Indava uchinyebedzera kudzungaira iwe. Mukoma tripusika. Muri mukoma vamwe mimi but muri zikuganvosta manzwa ka. Ndimitepe maziku vanhu anoenda kutoilet voregedza kupukuta ka. You don't care even mukanoisira vamwe. Munodaira zvekuvhurwa kwezvikoro mune mwana here nhaye mudhara. Get away boys mazvinzwa ka. Musaite kunge vanhu vatumwa imimi. Musaite kunge musingazive kuti kuvhurwa kwezvikoro kane vazukuru vakutodzokerawo kuchikoro. Ndochi chakadare ichocho. Okay. Ndo pane nyaya yako nhaye. Alright, handiswera tokuta kudzokera kuchikoro futi again. Apa hachikone bachirungu. Haiwawo. Apa pasi pakapuwa pfena apa. Iwe wesamutoko don't tell me fucking rubbish wanzwaka. Everyone calm down nai boys. Hatisi pakurwa kani. Inini kasistirani kangu kadiki nhasika kanga kachitonotanga grade 7 ka. Saka ana moms vanga vaida kutokapa mari yefees ndikabva ndati ayewa maya musamupe nekuti president vakati ka free education for everyone 2023. Paya mukuru vakagona manje. Kugona chiko nhaigani Foster. Hapana apa. Mwana adzoswa kumba ka na 10 atenge atoo padheni ka. Hanzi audzwa nematicha ake ka kuti hanzi enda unodzidza kustate house. Can you imagine boys? Kutochema izvozvo Regi. Ini zvandaitiwa noshomori nyasi kumba uku ndaita kuzvisaiwa ini. Ndakamutengera tafizi nyowani kwabhata uku. Saka padzoka ubva kuchikoro tatarisa zvinhu zvache zvise tikona zvakakwana. Tikafara kamunai tikataiwa nhare vakarongeka kunga abambo. Ndazotame wacho amboishire bhutsu dzache. Kwakunoti dzese ndedzokusaidhi ribodzi. Dzese dzadziri dzokumanzere. Idi gogogo. Ndaita kuperewa ini. Kana kuriko kuita vana vachoka. Itai mega boys. Stress yakaita so. Ini ndiritongogaira chete vazukuru vavhurava. Kuti ndichaita sei paurongwa hwangu hwekuva autisa takananga Cleveland. Itai mega rasta. Dai maiziva kuti ma-underage iwayo iboma risingabudike ka. Maizvirega izvi. Izvezvi nhasi ana chigudo chihomuhomo aripi. Mwanaka, ininika ndikutodemba ngo chandakaitira matwins matatu. Bhozi kagaya kuti kurunga 01 ndamuti chi. Ko nhasi madzidze kuchikoro. Kuzotora kachifara wena anti delete nasatidza kuti touch your head, touch your eyes. Ndakati saka chi touch your ears paya akabva bata ngemagadziko. Ndochi chakadare ichocho. Dai jaja akomborera maticha ekuprimary ka nekuti vari kuona hora mumafashion. Apa kurunga 02 ndamubvunza kuti wadzidze zvikanzi my name is English. I am man years old. Akumanaka. Aiwa ndanzwa sendozarirwa. Iwe mudhara iwe unenge uchida kuti vana vako vagone, unenge uchida kuti vatodzane. Iwe chirungu chacho hautogoni, unenge uchitotaura dondo zvako. Chirungu chaunenge uchitaura chemasokisi akaboka. Iwe chikombera chombanje ka. Usade kubva tanenge wakadzidzisa stereki. Rekati kubvunze mubvunzo mubodzi wakapusa. Spero muzukuru tizwe. Handiti ndio unofarira wazukuru stereki. Tinyepe. Nhaya mana. Ndozvakashata izvozvo ndambodena munhu here ini. Mudhara mubva madzidza kunyarara panotaurwa zveacademics ka. Because nemiwo munotoona rima zvenyu donto usiku 3 chaiwo. Then kurunga 03 uyu ndiye anditsamusa manje. Ndikutombogaya kumudzisa gwara remusangano. Munhu angabe chikafu chemwe mwana wechikoro. Kuba chikafu todini kone manduwe. Hanzi pane mwe mwana atakura lunch yake ni nyama yekupepaya. And then kurunga she still frog. How can she still frog? Akumanaka, how much is frog? Zvabva zvaendiwa. Huku yakunzi frog manje nochirungu. Gawe tetekerani mbokunyepa. Nyongono yakoyo. Wazwa ka? Maganvosta ndakuenda inini. Kwedu kuAustralia vanhu vakatovhura kare musi wa 27 December chaiwo. Regi, hausi wakuvhura hombe here iwe. Mzukuru, mira kandimbo kulaina mbichana.